Sana nalwa kulesi. Sana kunano tenda. Wota Pasika. Tukatuma ngwanani. Yetrade 2016, na 2025. Hapo Ismaili waili. Ni waifuate waili. Mukalesa masayenyu. Mchumari wa kitanga. La Vici Duku, 6 line Babatis, La Bauma, Rusape, Wachipili, Daniel Chandile, 6 line Ero O. Nalanga bless. Nalanga Embi. Uyambodi wa kitanga. Daniel Makumu AP Bupe. Wachipili, Balabas Chinda, 2 line Profit Board. Nalanga bless. Nema Zamtuma, Tumaira Japasika, Matangate, I Nema Giro, I Narugakule. Unano Shimera no Bayanguayu. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Kwatiri ukari kuna wanotenda Hosabawe
uyasa kupwanya vaende kumusasa kwavo. Naronga rokatiri. Kamake kutanga tunaona kuma cha apostoli kitabu 15 August 25, 1932 musoro wa shoko za mtuma John Marange tiana na nyika yese Tienda na nyika yese na kutuma kumarudzi ese ndini Mwari ndiri kukutuma kumarudzi ese nendimi nemitauro yevanhu nemitauro yevanhu. watenda akabhabhatidzwa unoponeswa waapostoli wangu. Munhu akatenda kuti uyu ndiye Mwari ari pakati pedu anoponeswa aapostoli wangu. Kuti munhu wose abhabhatidzwa, Munhu ega akangobhabhatidzwa chete unozodaidza uchiti sangano reapostoli. sezvatiri pano, kana uchifamba kwaunofamba munhu angakukuona anobva aziya kuti isangano reapostoli. Uchichengeta sabata, Unofanirwa kuchengeta sabata paupenyu hwako. uchiwapa chingwa chisina mumera wachidya pagore. Chingwa chatakaunganira pano hatina mumera, tinodya pagore nepagore. Usikati nokuchengeta izvi Ndo pane nyaya mani azoona upenyu usingaperipa. ipapapo. Unachengeta izvi Ukazvichengeta izvozvi unozoponeswa. naronga rokwatiri rugare kuna vanotenda. Neniwo ndinofara ndimira pamberi paMwari wangu mangwanani ano tichitaurirana zvemaenderero ekudenga. Hanzi munhu ukaita zvinhu usingati hana yako isingarodi haoni upenyu hwakakura kudenga. Asi ukaita izvi hana yako ichirova uchitya kuti handikanganisi pamberi pavamwe, handisi kukanganisa here, handisi kushaishira vamwe here, unosangana neupenyu husingaperi. Naronga rokwatiri. Pakataurwa mashoko akakura kwazvo panapa kubva pakatanga kuungana vanhu kusvika izvozvi zviri kungotaurwa zvemapindiro emukati nemagariro edu. Naronga rokwatiri. Umwe akazotaura kuti hanzi ukaona uchitaura chinhu kana kuti uchiita chinhu chichinge chisina hanya pamberi pevanhu vachingoti ukataura vanongonyarara, vakataura iwe unongonyarara, hazvina maturo. Asi ukanzi ita chakati, ukaramba uchitaurirwa kunzi uchazokanganwa kuita chakati, uchazokanganwa tiri kutaurira izvi zvauri kuita uri kutoshinga here kunonga chingwa ichi. Hanzi chinhu ichi chinokosha munaronga rokwatiri. Apostoli hwedu tisu tinohukanganisa tega. Basa ratakapuwa naMwari wedu ibasa rinokosha. Kana munhu achida kunyatsoona kuti zvinokosha sei, kanganisa bedzi, kungokanganisa kamwe chete. Kasimba kako kana kuti kachiremera kako mucheti munhu unenge usisina. Kungokanganisa bedzi kana kungotsvedza kachiremera hapasina, kana kumba kwako chaiko. Kana ukada kutaurira madzimai ako chaiwo kuti dai baba andingi mai ningi dai menge maita zvakati ati hapachisina unge upostoli hwakabva. Naronga rokwatiri. Asi kana ukanamata uchigara uri pamberi paMwari unokosha kana kumabasa medu matinosenza. Unoita kamukachiremera iwe usakungoti kachiremera kako ipostori iri pauri. Naronga rokwatiri. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Glory.
Runyararo kune vapostori, rugare kune vanhu vanotenda. Runyararo kune vapostori, rugare kune vanhu vanotenda. Tsambani yechipiri tinoona zvakungwanza hwapostori chitsauko 8 1934 musoro weshoko zvamutumwa Johani Marange. Iwawa kana waenda kuita basa ratenzi pasipo usikazokutevera pane zvaunotaura nokuzviita hazoi muno mutemberi wese unenge asateerera pazwi rangu randinokutaurira hazopindi muno mudenga. Ndikafamba manhambwe 10 ndikabvunza uyo ndenge ndinaye ndikati, kare kaimboita zvakanaka here? Hazvanzi andogwinya kunatsa. Runyararo kwemuri vapostori, rugare kune vanhu vanotenda. Mangwananano ekupendera kuminamato yose yatakanga tichiita tiri kutenda tenzi Jesu Kristo agere pakati pedu. Tiri kutenda tenzi Jesu Kristo mutumwa ari pakati pedu, ndiye wakatiunganidza pano kumutambo mukuru wake wepasika. Runyararo kumuri vapostori, pane kune vanhu vanotenda.
tikanga tasangana kudai nyika dzese dziri panapa, DRC iri pano, Angola iri pano, Mozambique iri pano, South Africa iri pano, Malawi iri pano, Tanzania iri pano, ava ndiri kutaura vari pano zvezviro kwazvo runyararo kwamuri apostoli vari kune vanhu vanotenda. Mauya kudai tinonga tichida kuti mudzokere kunyika dzenyu dzese mune chokwadi chesangano rino runyararo kwamuri apostoli vari kune vanhu vanotenda. Ndinotanga ndichitsigira nemazwi mashoma kuti zvese zvemanga muchizwa zvichitaurwa zvepasika, zvemitemo nemachengeterwo ayo, ndiri kuzvitaura muchidimbu kuti zvese ngezvechokwadi, uye muchidimbu ndazvidzokorora runyararo kwamuri apostoli vari kuna vanhu vanotenda, kuitira kuti musazoti ndadhaivheka ndabva kuvhangeri repasika handina runyararo kwamuri apostoli, asi ndiri kuda kumupai mbuwa take home chemunotora muchidzokera nacho kumba, muchienda kosimbisa masangano ose edu epostoli ineyi runyararo kwamuri apostoli vari kuna vanhu vanotenda. Uyu mutumwa uri pano, maari ndimo muna Jehovha, ndimo muna tenzi Jesu Kristo, ndimo mune mweya mutsvene runyararo kwamuri apostoli vari kune vanhu vanotenda. Vatumwa vese kubva kuna Sendi Johani, tichiuya pana Sendi Hebhero, tichiuya pana Sendi Noa, nevakuru vese vavaibata basa navo vari ipo papa, ndo pane simba rese resangano rino runyararo kwamuri apostoli vari kune vanhu vanotenda. Hakunazve tiri kutsigira izvi zvakasimba kuti muende nazvo kubva kwamba kwabasa irori harina manyepo runyararo kwamuri apostoli vari kuna vanhu vanotenda. Ndiye yega mutumwa, endai muchienda kungotaurira vese kunyika dzenyu dzendataura nemazita kuti hakuna mumwe mutumwa pa kunze kwamutumwa Sendi Nimrodi runyararo kwamuri apostoli vari kuna vanhu vanotenda. Mukaona vanhu vanovambe zvavo ikweyo kwemunyika dzese dzendataura, handi vatumwa vaMwari runyararo kwamuri apostoli vari kuna vanhu vanotenda. Mumwe wakataura pana akambotaura achiti, imimi vakuru potai muchititaurira chokwadi tigare tichiziva maererano nemafambiro esangano. Ndiwe ndiri kumutaurirai anani, isusu taavakuru. Muri kuona ndebvu dzangu idzi, ndinogara chimbozvitaura dzadini, dzachena runyararo kwamuri apostoli. Tikaregere kumutaurirai tikapfuurawo, munosara musina nhoroondo yakakwana yechinyi sangano runyararo kwamuri apostoli. Sendi Johani kutumwa kwaakaita, pane wakanga atombopuwa kuzi uende koitawo basa uchiteedza zvinoitani kwabva watorashikire kudenga pasere pekude ukuru kwakutoti pfotso kutiza, ndo munozwa achingoitaurwa kuzi musaite zvemadzimai madzibaba runyararo kwamuri apostoli. Wakabva atorasikira kubve kudenga runyararo kwamuri apostoli. Vese izwai madzimai kunyanya, vese vanotera izvozvo, munhu iye wakarasika iende sangano racho rese, kurasika hapana chokwadiba kuenda kugehena runyararo kwamuri apostoli. Vese madzimai muri kushupa kumatare ngepamusana penyaya dzekuenda kumadzibaba, harisiri sangano raMwariba. Mukanga muchiita izvozvo muri kuzvitsvagire nzira yekuenda kugehena runyararo kwamuri apostoli vari kuna vanhu vanotenda. Mukuru wacho wakarashika kare, mukatedza ivo vanhu ivavo nemi madini marashika. tabvisa runyararo kwamuri apostoli. Saka
achizoti sendi ebhero apo tiri kudzokorera zvinhu zvizvi kuti zvirambe zviri memuri endi musazotedza masangano anonga akatsauka kubva munomuba runyara kumurapostoli tiri kuda kusvika petiri panapa nhasi uno. Sendi ebhero aikuhwa simba iri remweya mutsvene, spiritual power, holy power, God is power. Runyara kumurapostoli ari kunado notenga. Kune vakatomboshora-shorawo kwabva afunga kuti hai handingateedzere zvino uyu mwana uyu ini ndanga ndiri muprofita mukuru waidudzira ndimi dzasendi Johani runyara kumurapostoli kwabva ambe zvani amba zvake ndiko kutsauka ikoko kurashika kubva muchokwadi chakanga chasiyiwa chaiswa pana sendi ebhero nasendi ani Johani runyara kumurapostoli. Chokwadi chinobva pane muprista uripo chichienda pane muprista unonga ateera unenge ako wacho aregere kuteerera zvaanonga achitaura watodini watorashika runyara kumurapostoli. Saka iye murume ndisi kutaura nemazita ngoti kamwe dzungu hazvizonyanyi kuzotenderwa wakabva atsauka kwakutorashika nevanhu vanonge vakateera iyeye wacho kwakakubva kwarashika nanhasi kana vasina kudzoka mukati mesangano rino vari kuenda kugehena runyara kumurapostoli. Saka memunogara mukaona kune sangano rakadaro hani raMwariba kana vakada kutaura kuti ndiri wokwaJohani hani wokwaniba kwa Johani hakuna ana Johani anetangani airi runyara kumurapostoli. Johani ngeupi anowanisengani runyara kumurapostoli ari kunano notenga 2 ndakuenda pana pa 3 runyara kumurapostoli. Mushure maizvozvo mutumwa sendi ebhero akuenda ndiye kuti mutumwa sendi ebhero ndiye wakanga asiwa ari wechokwadi runyara kumurapostoli. Zvaanga achiita zvese ngezvechinyi chokwadi akuite chokwadi chake ngekunge akuda kuenda chokwadi wakachisiyira pana mutumwa sendi Noa runyara kumurapostoli ari kunano notenga kuitira kuti sangano rese riteerere sendi Noa runyara kumurapostoli ari kunano notenga. Asi pane vakazoshorawo mukati macho zvakanga zvasiyiwa nasendi ebhero kuti ndizvo zvapana sendi Noa kwakushora kwakwambe masangano awowo kana kuti sangano rawowo runyara kumurapostoli. Ikoko kwakave kurashika kubva muidi runyara kumurapostoli ari kunano notenga. Saka kana paine vakabuda kubva muna sendi Noa achiende kuite zvake nevanhu vake vese vanhu ivavavo vese kubve kumutungamiri wacho nevanhu vacho vakarashika vese runyara kumurapostoli. Vachaenda kugehena kana vasina kudzoka vachizouya vachireurira mhosva dzavo mukati mesangano rino runyara kumurapostoli ari kunano notenga. Kana vakasara vari muno umu vasingagoni kureurira zvavakanga vambofunga nekufurirwa mukasazvireurira munoenda kupi kugehena runyara kumurapostoli. 3 ndakuenda pechiforo runyara kumurapostoli. Ndinofunga vese variko muri kuzvizwa tine mushini munyowani unofunga unosvika munzee yomunhu mumwe namumwe runyara kumurapostoli ari kunano notenga. Right. Sendi Noa akuenda akuziva kuti nguva yangu yakwana yakuenda. Simba riya holy power, the physical power, simba rine simba remweya mutsvene rakaenda kuiswa pana mutumwa sendi Nimrodi runyara kumurapostoli. Anotenga takambotaura maipirwe akaitwe simba nezvimaiona izvozvo zvese zvaitwa hapana here pakazuva nomumwe pakati pedu unodhaivheta kubve pachokwadi chakasiyiwa
kana mtumwa sendi Noah ngari kumura apostoli kana nichiti divert ndiri kureva kutsauka that's to divert kutsauka ruyari kumura apostoli ngari kuraroteni kana mtumwa uyu hapadi kutsauka kana aripo unenge akatsauka kana uri kutsauka aripo akambotsauka kana uri kutsauka uri kurashika kwenda kupi pane chokwadi pane holy power spiritual holy power ziri pana sendi Nimrod ndarakamura apostoli ndasvika manje ndati tichasvika ndarakamura apostoli ndaakusumudza chikunwe changu izvozvi chimwe kudai kuti mutumwa wedu ngeupi ngemumwe chikumwe mutumwa wedu ngeupi moenda kuAngola moenda kuSouth Africa moenda Mozambique makwenda kuDRC makwenda Tanzania Malawi kwese kwamuri kuda kudzokera neve muno muZimbabwe mwasenda zimweni mwese ziyai kuti mutumwa wedu it's only one ndi mutumwa sendani mutumwa wedu iri ndo soko guru kupfuura zvese mutumwa wedu ndi sendani mutumwa wedu ndi sendani hakuna mumwe achatera kumapasira kwenyu achipa vanhu chingwa neropa rake kunze kwasendi Nimrod ndiye mutumwa wemunogashira ikoko kwese nekuteerera zvese zvaanonga achidini achitaura ndarakamura apostoli chapter iwe ndabva ndapedza pana asisina uchazwaira tiri kutaura izvi kuitire kuti sangano risashekaba kudai kusheka ngarisashekeswa ngechiprofiti chinotaura zvenhema narano zvoukristita ndaravokamuri apostoli ngarisashekeswa nevanhu vane makuhwa vanotaura zvisina maturo zvavasingazivi rondedzere ndamutaurire roti indamutaurire ndiyo yechokwadi runarakamuri apostoli muchibva mamutare muchinga muchida kwenda Harare kune inozi main road mukaona chiwati twese tinodaiwo turi kutsauka nyarakamuri apostoli masangano ese anonga achibve muno mukati mesangano vanotsauka ndipo mutaurire muchidimbu kuti Zimbabwe ine dzimwe nyika dzese dzimwe dziri kutaura idzi dzine masangano anoti tiri mapostori vatungamiri vacho ndivo vakatsauka kubve mupi muno ndivo vaita muzadza nyika muno umu vemuri kuona dai ndichida kutaura nemazita ndichidai ndichitenderwa nemazita kuti muzoziya chokwadi maiziva kuti mumwe naumwe wacho shiwaiho wakanga ari mupi ndarakamura apostoli wekutanga uya mukaona wendatanga utaura wakarashikira kubva kudenga ndiye azadza nekuita zviprofiti zviri kukopera kuterwa nanhu vanhu vachirashika ngetuzviprofiti twani vachiuya netuchonzvimbo tuchimbotwatuya nezvimachira zvinokanda kumusana handi wazadza mune handiyo tati wakanga azienda watedze zvinoita uye muvhangeri mukuru uyo akatanga ubogadzwa munomuziya unoreuye kudai mamuziyaka unoremba akumba hakuna here kunyika dzenyu iyeye wakarashika iyeye nevanhu vamusazotera zvipi runyarakamuri apostoli kuti amafuni magwera wawanda kuti vanokopfekawo kuti vadzungu vakadiniwa wavo asi takuna madarari
Saka mukatarisa ndiwo masangano aapostoli dzirimo nemumataundi mwese musazotedza pamasanganiwa ese akadiriwayo kana kwende kuzviprofiti kana kupawo kana vakanyaprofita vachitomuka kusvika pamugwagwapo vachidzoka vachitomukazve vachidzika vachitomukazve vachidzika vachitaura zvinonga chokwadi musazotedza vakarashika nyarakomura apostoli hayo tindapedza muchidimbu zvimwe zvese zvinofunga vakuru vedu ndinoti murungoona ndiri mukuru wemujerusarema ndakapuhwawo basa iri nechinyi nemutumwa muvhangeri wedu wamakurumidzema ndibanheru zviya vakataurwawo zvekutenda nebasa rese rakaitwa saka handichazvidzokorori zvakataurwa nomumwe wangu isusu marabhahuma ma70 vana vemunombocha munoumu tese endai muchiziva kuti takabatirira panani mese munoenda kodini kwenyu kunyika dzenyu ziyai kuti kwakatangire soko racho iroro ramwari webocha munoumu tese isusu takabatirira panani nemba huru yacho yako yetinoti royal family imba youmambo iyo yamombe yacho yakabatire panani parasedinimirodrese makazwa achidaidzirwa muno mune zvavanosenza zvine simba vakabatira vese panani makazwa anasekuru wacho manhero achidaidzirwa maererano nezvezvishanigwa zvavo vakabatira panani saka iwo unongozozvionera kupi kubva muchokwadi une sangano rewakabhanarere iwo runyarwakomura apostoli uraaniko panyaya yesangano kana kugadzire sangano kana kutoka katokokwawo runyarwakomura apostoli karunavanhu vanotenda ndataura zvakawanda asi ndaitire kuti dzidziso yanga ichikumbirwa kuti tiise muvanhu irambe ichienderere mberi kuziya chokwadi chemafambire sangano ripi nokutoti sangano risarasika risasheke musarasike vanhu madzimai edu chetinoda kuenda kupi tinoenda namutumani